Maswera sei mhuri yeZimbabwe, tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano Zim Facebook Secrets and Confessions. Kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Ndine imwe episode iyo yandaposta kuchannel yedu yeZim Confessions Backup. Munokwanisa kuenda muno teerera kune imwe nyaya iriko ikoko yandaposta. Regedzai tibva tapinda muma messages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchandiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine secret yangu iyo yandiinayo. Secret yangu mukomanashi yakamira sekudai: ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 40 years ekuberekwa. Ndine varume vatatu vandagara navo muno muSouth Africa. Pandainge ndiri kuZimbabwe ndakaroorwa 2 times ndikachata 2 times. Ndobva ndachizouya kunoku ndikagara nevarume vatatu. So in total varume vari muvhu vakapinda muvhu nekuda kwangu vanokwana ivo kuita 5. Mukoma, nyaya iyi yakatangira apo pandakatanga kudanana nasekuru vangu. Sekuru vangu mukoma vainge vari big businessmen, vaitoita mabusinesses nevamwe vanhu vekuti vane mazita mamwe anototyisa kana ndikakuudzai nezvavo. Saka sekuru vangu vainge vaine mari. Ndakabva ndachizobatwa neruchiva ndikabva ndatanga kudanana navo sekuru behind Mantis back and tainge tichidanana. I then fell pregnant for him. Ndava nepamuviri kudaro. Sekuru vakabva vanditi vainge vachida kuti ndinge ndichipomedzera mukomana wandainge ndichidanana naye uyo akazondiroora. Saka sekuru vangu mukoma vainge vakandiisa rukawo zvandainge ndisingazivi. Ivo vainge vakandiisa rukawo vakazotondiudza after ndabva kuhoneymoon, vakabva vanditi baby, handidi kuti unge uchizondichita, nekuti kana ukandichita munhu waunenge wadanana naye ukarara naye anofa. Ndikati ko indava sekuru, ko chii? Vakabva vazondiudza kuti vainge vakandiisa rukawo. Vanoti ivo vakashandisa mafuta embwa yakaurawa ikabva yachizopiswa, mafuta acho akamininiwa, avo avakazozora apo pavainge vachirara neni. Saka vakanditi kana uchirara nemurume wako hapatomborina kana problem, mushonga uyu haushandi pamurume wako nekuti akakubvisira pfuma. Asi kana ukazoda kuzodanana nevamwe varume, ziva kuti uchaurayisa vanhu vanenge vasina mhosva. Vainge vachindichengera, iniwo ndaivachengera. Saka vaitya kuti zvimwe kuda ndinokwanisa kuzotanga kuhura, because ndo vainge vakandidzidzisa maskiri ose kunyepa. Ende dzimwe nguva ndaitombotiza pamba ndotonyepa, ndototi kune kwandiri kuenda asi ndichitoenda kunorara kulodge navo. Saka vaitya kuti dzimwe nguva apo pandinenge ndiri kumba ndikavaudza kuti ndikuda kumbobuda, ubva vati uri kuda kubuda uchienda kupi? Saka taigara tichingonetsana nguva dzose. Mushure mekunge vandiudza kuti vainge vakandiisa rukawo, mukoma, ndainge ndava kutotya kana kutorara nemurume wangu, asi bonde yedu taingoita zvedu bonde redu pasina kana problem. Zvinhu izvi zvakazonopanduka because sekuru vangu vaiva nemaini kushamba uko kwavaifanira kuti vange vachizopota vachiuraya bhuru. Saka vaingoti bhuru rikafa robva ratonzi beef committee, but makore acho iwawo kwainge kusina beef committee. Vaingopa mombe iyoyo kuna sabhuku obva achizodaidza vanhu vose, vanhu votonyorwa mazita, umwe neumwe opiwa nyama kusvika mombe iyoyo yapera. Saka vaizotora mabhonzo. Kana vatora mabhonzo ndo avaizonorasira kune chimwe chisango chiriko kushamba. Pretty sure kuti kana vanhu vakatombofambako ikoko kuma areas kwainge kuine maini yavo, vakafamba muzvisango vanotosangana nemabhonzo akawanda, because mombe idzi vaiuraya, sometimes vaikwanisa kuuraya mombe 4 pagore kana kuti 5. Mabhonzo iwavo vaitoenda vachinomarasa muzvisango ikoko kwainge kuine maini yavo kushamva. Saka zvinhu zvavo zvakabva zvachizonopanduka. Ivo vanoti vakazorara nemukadzi ainge ari kumaperiod. Varara nemukadzi ainge ari kumaperiod vaifanira
kuti vange vachidzokera kun'anga, but havana kuendako, havana kuziva kuti ndo zvainge zvatoitika, zvinhu zvavo zvainge zvavapandukira. Vakaramba vachingoenderera mberi neupenyu. Apa ndainge ndichingorarawo nasekuru vangu ndisina chandainge ndichiziva kuti kurara kwandiri kutoita nasekuru ndava kutozvikanganisawo. Saka ndakachizotanga kurwara. Ndichirwara kudaro ndairota rimwe zirume raiuya kwandiri. Zimurume iri raiti kana rauya kwandiri raingondibata rotanga kundizunza robva randiti mukadzi wangu uri kundihurira, rondizunza roti mukadzi wangu uri kundihurira, roramba richingondizunza. Saka zvinhu zvaitondinetsa mupfungwa dzangu kuti asi chiko chiri kumboitika kwandiri. Fast forward, nerimwe zuva takarara tikaita bonde nemurume wangu. Tichangopedza kuita bonde ndopaakabva achizotanga kurutsa. Akarutsa zvisingaite, airutsa zvinhu zvainge zvakaita zvawhite. Handina kuziva kutoti ndainge ndatomubatisa nerukawo. Zvinhu zviya zvainge zvapanduka, zvichirevawo kuti nerukawo rwavainge vakaisa pandiri rwainge rwava kusashanda. Mashandiro awo arwainge ruchifanira kuti runge ruchizoita pandiri. Murume wangu ainge atobatwa nerukawo. Mkomanashi murume wangu akarwara akasvika pakufa. Apa ndaienda naye kuzvipatara ndisingatozivi kutoti ndiri kutotambisa nguva. Ndaifanira kuti dai ndakaenda nemurume wangu kun'anga, but ndainge ndisingazivi kuti ndini ndainge ndichitomukanganisa. Saka murume wangu akazosvika pakufa, but murume wangu achizonofa akataura mamwe mashoko akandishamisa. Akangonditi, mukadzi wangu, kana ndikafa ziva kuti ndiwe unenge wandiuraya. Saka chandiunza pano mukomanashi ndechekuti nasekuru vangu hatisi kuwirirana. Sekuru kunyange ndikavaudza kuti tadii tambofamba, ndakwanisa kusunungurwa because ivo sekuru vakazoenda kuGhana nemhuri yavo vakanoita zvavakanoita. Vanoita sekunge zvimwe zvinhu zvacho vakazonozvirasirira pandiri. Ndine mamwe makore avo andakazotanga kuita mari, ndikaita mabusinesses, ndikatenga dzimba muno muHarare, then ndobva ndachizotanga kunzvengwa nemari kusvika pari zvinozvi. Ndiri munhu wekuti kana ndikabata mari, kunyange ndikabata mari yakawanda sei, haishandi. Saka nekuzofambawo, mukufamba kwandainge ndoita ndainge ndava kuudzwa kuti sekuru vangu ndivo vakandigadzira. Saka ndonyaya yandiunzawo panapa. Ndiri kutsvakawo munhu anokwanisa kundibatsira wekumasowe. Ndamboedza vanhu vechivanhu, but vazhinji vacho vari kukoniwa, vari kungoti unofanira kutoti unge uchitoenda kuGhana, chitsvaka n'anga yekuGhana ndiyo inokwanisa kukusunungura. Zvino kuGhana kwacho handina kana wandinoziva ini, ndokusaka ndauya pano ndichitsvakawo help kubva kune vedare renyu. When you post my story, please tell me. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Ndatambudzika ende ndiri kushungurudzika, ende varume vose vandinorara navo, varume ivavo vanosvika pakufa. Ndichasvika rinhiko ndichirarama upenyu hunorwadza kudai? Kana mukazoposta nyaya yangu, please ndapota muzondizivisawo. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu mucomment section. Zvakangooma ipapa ndanga ndiri kuzama kuti ndinge ndichitsvaka message iyo yandatumidzirwa ichibva kune vamwe mukoma vedu. So zvimwe zvinhu zvinoitika handichatoioni message iyoyo, saka ndichaedza kukupai narration. Pane vamwe mukoma avo vauya vachiti vari kuda kunzwisisa maererano neSabbath, kuti semaKristu nofanira kuti tinge tichinamata zuva ripi. Saka vari kuti kana kuine munhu anoita zvesatanism anokwanisa kuuya nenyaya yake, then over achizotiudza kuti zuva rekunamata chairo nderipi. Vari kuti ivo pane imwe debate hanzi yakaitwa last week, ameno kana muchiziva nezvayo, hanzi debate iyi yakaitwa it was about Sabbath. Saka I think kuti mugore ra2021 or 2022 pandakaluza access
Facebook yangu mushure mekunge ndataura neumwe musikana umwe akati iye ainge achiita zvesatanism, akati ndine mapastors akawanda avo andakarara nawo muHarare, achiti ndingatoverenga vashoma vandisina kurara navo. Then after that I lost access kuFacebook. Saka musikana uyu mukuzotaura kwandakaita naye ndakatombomubvunzawo nyaya iyoyo kuti saka nyaya yeSabbath, which is the correct date, musikana iyeye akati ndo zvatinotoshuvira isusu semasatanist kuti vanhu vanozviti vanonamata vaite madebates pane dzimwe nyaya dzekuti vanenge vasingatonzwisise because they are too spiritual. Uye zvekare akati hanzi kuzonzi zvinge zvichizonzi kwazouya the antichrist, vanhu vanofanira kutanga kuita masacrifices, physical sacrifices. Hanzi mumachechi kumachechis ikoko kwatinotoenda, hanzi chazvozotosvika nguva yekuti muchechi maakutouraya huku, maakutouraya mombe, maakutouraya mbudzi, maphysical sacrifices, muchitoisa ropa racho mumaaltars. Saka nyaya yeSabbath ainge achiti ndo kwazvinotangira. It starts as innocent as people worshipping on Sabbath, but once matanga kunamata on Sabbath, then it means kuti you go back kumitemo yose yaMoses. Kana matofunga kudzokera motodzokera kumitemo yose, ende mitemo yose yaMoses yaifanira kuti inge ichitevedzerwa nemaIsraelites inosanganisira nemasacrifices, physical sacrifices, ropa richitodeurwa physically. Saka hanzi ndo zvatinotoshuvira izvozvo zvekuti vanhu vaite move away from spiritual sacrifices, the only sacrifice that was made in the New Testament, vanhu vadzokere kwavakabva kuOld Testament. Then after that hanzi the Antichrist will come. Kana akazotanga kuita masacrifices zvinenge zvava normal. Akati iye zvakangofanana nekuti unenge uri muKristu wosvika panenge pachiitwa zvechivanhu, vanhu votanga kuita sacrifice yavo, unobvapo umboti ndava kumbodzokera kumba kwangu. Asi kana ukaenda kuchechi kwenyu vamufundisi vobva vati nhasi tiri kupira zvivi zvedu, tichauraya huku, tichauraya chakati. Kunyange zvikazonziwa zvosvika panenge pachiitwa masacrifice zvinenge zviri normal. Kana Antichrist akazouya akati ngapaitwa masacrifice, zvatova muropa. Saka ndo zvaakataura paissue yeSabbath kuti ndo zvatinotoda izvozvo, kuti vanhu vange vachiita dig deep and then they go back to the Old Testament, votanga kutevedzera zvose. Hanzi nemapfekero, kunyange hembe idzi, masonerwo adzinoitwa, kune mitemo yekutoti hembe inofanira kuti inge ichisonewa sei. Ende zvose izvozvo zvinotangira pakubvunzana kuti zuva rekunamata nderipi. I still remember very well pandakataura navahanzvadzi vedu. Asi kana kuri kunzi you save the dark kingdom, please do not hesitate, you can come to my inbox, then mova machizotiudzawo kuti kudark kingdom kwenyu munombozvifambisa sei. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine secret yangu iyo yandiinayo, kuuraya kwandakaita vamwene vangu nebest friend yangu. Ndinozvidemba. Best friend yangu anotomboita dzimwe nguva dzekuti anenge achipenga. Izvezvizvi akatodzoserwa kuZimbabwe because ari kupenga. Zvakaitika mukoma ndezvekudai, ndakasangana nemurume wangu muno muSouth Africa. Tasangana muno muSouth Africa paya, mushure mekunge tasangana muno muSouth Africa, then ndokubva tachizotanga kugara tose because ndainge ndaneta nekuramba ndichingoitwa zvema-sleep over. Ndikati ndinongoramba ndichingoitwa zvema-sleep over kusvika rini. Ndakangorongedza tumabhegi twangu ndikati ini ndatouya pano, ndaneta kuramba ndichiitwa hure, ndatova mukadzi wako. Akati it's okay, hapana problem. Ndokubva tachizotanga kugara tose. Tichigara tose kudaro, amai vake musi wavakazviziva, akomana ndakatukwa, ndakashurwa, ndakashaudwa, ndakafumurwa, hapana chavasina kushora pandiri. Asi ndakaramba ndakashingirira nekuda kwekuti murume wangu akandiudza kuti you have to continue staying with me because I love you. Akazotonondiroora but without the blessings of the parents. Ndikati vati zvara vangu vanondida but vamwene vangu vainge vasingandidi. Saka vamwene vangu nekuda kwekuti ivowo
vakarambwa navamwene vavo. Saka it's more like revenge yavainge vachiita, kunze kwekuti vange vachitorwadziwa kuti zvavakaitwa ndo zvavainge vava kundiita, but vaindiudza mashoko anorwadza vachindituka, just like what happened to ye. Saka vatezvara vangu patikazoenda kumusha, ivo vamwene vangu vakatorongedza vakabva vamboenda kumba kwehanzvadzi yavo, vakati handidi kana kumuona nekuti mamugamuchira inini marriage yacho handichatoidi. Apa munhu atova nevazukuru, ane varoora uye zvekare ane vakuwasha. Saka vatezvara vangu vakabva vachizonditi muroora gara pasi nditaure newe. Madzitete ainge aripo, vose vainge varipo, vakabva vachizotiudza kusangana kwavakaita navamwene, zvose zvakaitika. Saka ndakarwadziwa kuti vamwene vangu shuwa vanondivenga, but ivowo vainge vakavengewa navamwene vavo. Sezvisinei ndainge ndabatira pamuviri ipapo. Mukufamba ndaitodzwa kuti vamwene vangu vainge vava kutozviziva kuti muroora ane nhumbu. Vakafamba vachiedza kuti nhumbu iyoyo inge ichibva. Ndakaita 9 months mukomanashi ndichingobleedha 9 months, ende ndaingoti kana ndikatanga kubleedha ndobva ndatoti ndaita miscarriage, ndoenda kuchipatara, ndobva ndaitwa counseling. It was very traumatic kuti unomuka usiku ubva watoona kutoti watomesa up mbed, wotofungidzira kutoti rimwe kuda uruda kuita miscarriage. It was very traumatic. Nyaya dzekuudza mafriends zvose zvaunenge uchisangana nazvo mumarriage, dzimwe nguva unokwanisa kubatsirwa, but sometimes unokwanisa kutopiwa bad advice. Ndakasvika pakuzvara mwana wangu, but best friend yangu uyo ari kupenga uyu ainge ava kuzviziva, aitozviziva zvose zvainge zvichiitika, zvekare ndiye wandaitofamba naye tichienda tichinobatsirwa. Saka tikazoenda pane umwe muprofita, taenda pamuprofita umwe ainge achigara munomo muJoburg. Takaenda kumba kwake, akazoshayika muprofita iyeye. Saka ndiye akatanga kutipa pfungwa dzekuti tinge tichiita eco back to sender. Ndainge ndisingadi kuita go back to sender, but akatipa pfungwa dzacho dzekuita eco back to sender. Ndokubva tachizotsvaka n'anga patainge taenda kumusha. This was after ndatozvara. Saka vairamba vachingotaura zvinongobohwa, vachimbondibloka, voita unblock, vobva vataura zvavanenge vachinzwa kuda. So tazoenda kumusha, yange iri Christmas. Takazoenda kugweru. Taenda kugweru ndipo patakanotaura neimwe n'anga yakaenda nesu musango, ndokubva yanditi ndinge ndichibayirira picture ravamwene vangu pamudhorofia. Vamwene vangu vakafa vachikwenya, ende vainyanyisa kukwenya mukati mezvidya zvavo. Saka picture iri randainge ndiinaro mufoni, ratakangoendawo pachiinternet cafe, ndokubva taita print out, rainge riri rimwe picture iro ravainge vakagara pasi. Ndo randakangosarudza, randakaona kuti ndo rainge richiita. Mamwe acho akatadza kubuda zvakanaka, saka ndo randakanobayirira pamudhorofia. Vakafa vachizvikwenya mukoma zvekuti vainge vava nemaronda, because vairamba vachingozvikwenya vachizvikwenya, ndokubva vachizofa. Tiri parufu, friend yangu akangotanga kuchema, ndokubva andidhonza. Ndikabva ndati kochii, akabva anditi ndiri kuona zvipoko, ndiri kuona vanhu vakafa, ndiri kuona zvipoko, ndiri kuona vanhu vakafa. Saka ainge ava kutoda kutoridza mhere. Ndokubva ndamuvhara muromo ndikati chii, akabva anditi hona iwe, hona vamwene vako. Pandakanocheuka kudai ndakaona umwe mukadzi wemuvillage ainge achitozvifambira, but for just a few minutes akachinja face yake ikaita vamwene vangu vakaseka, ndokubva atodzokera akava iye. Saka kubva ipapo ndopatakatanga kunetswa nechipoko chavamwene vangu. Kusvika pari nhasi friend yangu iri kutopenga, handizivi kuti ndodii, ndoudza murume here, ndoramba ndichifamba here, because so far handisi kuzorora. Zuva roga roga mukomanashi rakasikwa naMwari kana ndikaona mukana mumafacebook, mumagrupu, paYouTube, basa rangu ndiroro rekuti ndinenge ndichingotsvaka chete vanhu vanokwanisa kundibatsira. Please ndibatsireiwo. So far mari yandakatumidzira dzimwe n'anga idzi dzamunoona dzichibuda mumachannels epama YouTube, mari dzinotosvika kuma 800 and something US, because vanowanzo kuchaja ma100. Pana umwe sekuru name Hidden vakazondichaja 350 yematare, asi chakabuda hapana. Ndiri kutsvakawo rubatsiro. Please ndapota, when you post my story tell me, I'll be following through in the comment section.
Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world.